Inorara. Ndakapinda mudhomu ndikasimudza blanket kuti ndifuge nderari. Ndichingosimudza blanket ndakabva ndanzwa mavoice akandiseka. Akati hehede. Haumbofa wakawanikwa. Hana yangu yakarova. Ndikashamisika kuti zvinizvi tiri kutonzwa kaini. Handisi kurota ndakasvinura. But kutebva nekona handichinamata. Ndichinamatira ndichirwisana nemweya yose ingabata marriage yangu. Saka chingave chii? Ubva ndangozvishingisa pandapinda mublanketi ubva ndarara. Unoziva kana washokeka, kana vanhu vazhinji hawaudzi zvaunenge wasangana nazvo, zvinenge zvichitokuvhundutsa. Because ndakaedza kufunga kuti zviri kuitika shuwa here izvi. The voices were so clear. Saka ndakazoti ndapedza Bible school ndaenda kuno pastor kwandandaenda ndadeployiwa. Ndikanoonana nevanhu vakanga vandiendesa kuBible school ndichiti pandakatendeuka vakanga vari vanhu vanga vari pedyo neni. Saka ndobva ndavaudza ndikati ndakati ndichinamata ndakasangana nezvakadai. Wakati ndikati zvikanzi toda kuti upindure mavoisi waya akakuseka. Uye audze kuti ndiri kuzoroorwa masikati machena. And handisi kuroorwa chete, ndiri kuchata. Handisi kuchata chete, ndiri kuroorwa nemukomana, kwete murume akamboroora kana akamboita sei. Ndiri kuchata nemukomana. Ndo masoko avakandibatsira nawo. Vakati ndinoda kuti unamate semanamatira wakamboita iwayo uri kuBible school. Wonamatazve nemunamatiro iwoyo. Tonzwa kuti zvinhu zviya zvawakataura zvakambokuseka zviya zvikataura zvichaseka futi here, zvichataura futi here. Saka chokwadi ndakaita saizvozvo. Ndakatsanya 3 days and 3 nights. Ndikatanga kunamata kuma9 dzekumanheru. Ndikasvika kuma4 am ndichinamata. Munamatiro wandaiita ndiri kuBible school. Ndanamata chokwadi kuma4 am ikoko. Ndakanzwazve mavoisi aya achidzokorodza kuseka. Hehede! Haumbofa wakawanikwa. Ndikati saka zvinhu izvi it's real. There is a spirit itoripo. Saka ndakazovaudza pandakazoonana nawo nguva yachona vanga vari nechekure neni pawaigara neni, vanga vasingagari padhuze neni. Ini ndandiri kure, ivo vari kure. Asi ini kwandiri zvanga zvatojeka kuti nditori nehonde yandakatarisana nayo. And mweya yetsvina inenge ichikupedza simba. Ukada kuti unamate munamatiro iwoyozve, ungonzwa kuti vamwe vanotomboita 2 days, day and night, dry fasting iyo. But rechi3 kuti uri pedza unzwa kuti miri wangu hauchadi. Wotoregedza. Kuti ndichazotraya futi. Pamwe watraya rimwe zuva wobva watraya wangoita 1 day. Unzwa handichakwanisi. Mweya yetsvina inenge ichikupedza simba. Zvakazoti ndatobva ikoko kwandakatanga kudeploya bva ndaenda kumwezve kwandakachizoenda. Ndaenda ikoko ndikati regai nditsanyezve mutsanyiro uya. Ndobva ndatsanya 3 days and 3 nights. I remember the 3rd day was on a Sunday. Ndakatoenda ndikanoparidza. Ndapedza kuparidza ndobva ndachidzokera because kwandaigara nekwaive neregion it was a different place. Kwanga dzanga dzakasiyana nzvimbo idzodzo.
Saka ndakaparidza kubva ndapedza kubva ndaenda ndadzokera kumba. Ndakaburuka pamusika pabhasi rengi kuti ndichifamba ndiende kumba. Ndo pandakasangana nabrother vanopinda kuchechi kwangu. Asi brother musi iwoyo wakanga wasina kupinda chechi kwandaipindira kuregion. Wakanga waenda unoparidza kumwe. Saka ndiri kukwazisana nawo brother. Ndiro zuva randiri kuti ndo last day rangu rekutsanya nekunamatira marriage yangu. Saka brother wandakati ndichiwakwazisa ndichivati makadini, iwo achiti ndiripo makadini, nhasi mapindira kupi chechi saizvozvo. Asi Mwari akabva ataura pandakatambanudza ruoko rwangu ndichivakwazisa. Mwari akabva ataura with a voice, a clear voice. Mwari akati, this is your husband. Tikati saka iye haana kunzwa here zvandiri kunzwa, voice rataura here. Ndakatobva ipapo ndichikurumidza nekuti ndanda kutonyara kuti pamwe anzwa zvandaita sei zvandataura, because it was so clear. The voice came so clear. Ndobva ndafamba ndichienda. Saka ndakatanga kuzvibvunza kuti saka voice ranyatsotaura kwandiri kuti this is your husband. I was not asleep. Ndandisina kurara, ndandakasvinura. Asi chokwadi Mwari ndimwari ende haasi murevi wenhema. Iroro gore iroro brother iwawo wakatouya wakandi approach. Ndiye murume andinayo nhasi. Saka vadikani, kana uchinzwa kutaura kwaMwari unogona kunzwa kuti Mwari zvechokwadi ataura. Inini Mwari akabvira kare achitaura kwandiri. Kubva pandakatendeuka akataura nhano dzakawanda kwandiri. Pamwe pachona ndichinzwa a clear voice, pamwe ndichinzwa a still voice. Vamutoko vandinawo nhasi uno ndakanzwa voice vasati vatombondiapproach. Ndo marorerwa ndakaita. That was the last day of my third fasting. Kubva kufasta kwandakaita ndakafasta 3 times. The third one ndo pandakapiwa answer. Saka kuna vaya vanonamata vachiita zvekunyenyura ndinokukurudzira hama yangu kuti kana uine chinhu chauri kunamatira, imbosiya zvimwe zvese unamatire one ichocho, Mwari achipindure. Saka ndo zvakaitika. Saka ndinoda kukurudzira vose vasina kuroorwa kana kuti vari kutsvaka kuroorwa kana kuti vari kutsvaka kuroora, imbonyatsonamata nekuda kweupenyu hwako, nekuda kwemarriage yako. Hatirambi. Kune vamwe vakanzi havaroorwi, kune vamwe vakanzi havaroori, asi kuda kwaMwari here kuti usaroorwa ndo chikuru ichocho. Nekuti kana Mwari kuri kuda kwake anokupa kukunda kwacho, anokukundisa. Saka muri kuona nyaya ndiri kutaura iyi. It's a spiritual warfare. Hondo dzemweya dzatinorwa nadzo. Saka kutaura kuti baba mukuru zvavaitaura zviya kuti vana wako vari kugarira, hapana anoroora kana kuroorwa, vane zvavaiziva. Nekuti sei ndakazonzwa masoko aya akandiseka achitaura kwandiri kuti haufi wakawanikwa. Akanga achibvepi? Wakanga wazviziva sei kuti hapana anofanira kuroora kana kuroorwa? Kuroora kana kuroorwa kwedu, it's a miracle.
and ndinoda kukuudzai kuti chokwadi saini yachona itoripo yekuti hapana aifanira kuroora kana kuroorwa. Hanzvadzi yangu inotevedzana neni kusvikira izvino haana kuroora, haana mudzimai. Zvinorwadza. Saka vadikani, kana ndichitaura nyaya iyi ndiri kutaura ndichida kubatsira vose vane matambudziko akafanana neangu, zvichida uri nherera, zvichida uri chirikadzi ine vana vari kutambudzika. Hazvingoitiki zvega, kune hondo dzemweya dzauri kufanira kurwa kuti upenyu hwako huite zvakanaka. Ndinoda kunamata newe nherera, ndinoda kunamata newe manherano. Mwari chete ndiye anogona kukupukunyutsa kune hondo dzawakatarisana nadzo. Ndine zvakawanda zvandakapinda mazviri. Saka Mwari ndimwari ane urongwa neupenyu hwedu. Chinongodikanwa kumuteerera. Vazhinji vanoshamisika kuti zvakambonyatsoitika sei kupana zvachii chakanyatsoitika. Hawanzwisisi upenyu hwangu nekuti ndandiri munhu ari very close kuna Mwari. Vanhu pavanofunga kuti haye zvino haaparara manje, upenyu hwake hapasisina, ini nditori nefuture yangu yandee ndichiziva kuti Mwari akanditi zvakati. Saka ndo zvakaitika. Ndikabva ndatosiyana naye mukomana wewe, ndakatonomudza ndikati no. Ndakatoenda ndikanomupa zvinhu zvake zvese zvandakanda nazvo, ndikanomudzosera. Mwari akanaka. Saka vadikani, ndiri kungotaurira vazhinji kuti mungware nekunamata kuna Mwari. Kungwara kuzhinji kumwe kunotonetsa. Chinodikanwa kuwe naMwari, nekuti Mwari haakutenderi kuti upinde mumadhaka. Saka ndoda kunamata nemi manherano, nherera iri pano. Une zvakawanda zvawakatarisana nazvo. Une mweya yetsvina yakatambudza mai wako, kana kuti yakauraya mai wako, yakauraya baba wako, iri kutevera upenyu hwako. Ndoda kunamata newe kuti ugamuchire Jesu saishe nemuponesi wako, uchitange kufamba naMwari. Uite seshumba kutsvaga Mwari. Umutsvake usiku nemasikati. Uone Mwari zvaanoita neupenyu hwako. Ndoda kunamata newe. Ita Ishe Jesu, ndinouya kwamuri. Ndanzwa soko renyu kuti munondida. Ishe Jesu, pindai mumwoyo mangu. Munyore zita rangu mubhuku reupenyu. Kubva pazuva ranhasi mushandure upenyu hwangu. Mbiri ngaive kwamuri Baba. Ndanamata nekutenda muzita raJesu Kristu. Satani nemadhimoni ako ndinokuramba kubva pazuva ranhasi. Baba, mundipe nyasha ndikwanise kufamba nemi mukururama. Muzita raJesu Kristu. Amen.